Brigadier General Shadrack Ndavambi, a retired senior Zimbabwe National ZNA Army member, has died. Zvosiririsa kwazvo tichiona kuti aiwa Chiwenga close ally anotisiya, nyika yeZimbabwe aiwa iri pasuccession dispute yakadai iri kutsviridza iri kunetsa. Sana bina mashuka buda nyonga muzara nhasi ndibva subscribe like turn on the bell icon. Tichipinda muna umonyi gwamuchenzi, Ndavambi collapsed at his Glendale farm Tuesday morning and was pronounced dead upon arrival at Bitura General Hospital. ZNA spokesperson Colonel Alpheus Makotor confirmed his death without providing further details. Mourners have gathered at his Glendale farm. He was closely associated with the 2017 military coup led by Chiwenga, which ousted Mugabe and installed Emerson Mnangagwa as president. Initially, the military junta agreed that Mnangagwa would serve only one term before handing over power to Chiwenga. However, Mnangagwa has since turned against his former allies, consolidating power to extend his rule indefinitely. Though mashkwatati kaubatira panapa tikuona aiwa paitika a mysterious death. Atikuona kuti aiwa this army general atikuona kuti aiwa anongofa ne apatona kuti vano announce now his death vano provide full information of what happened. Zvatikuona kuti zvava zvaitika pa critical point patikuona kuti vakomana ava ndivanga vari involved but the military coup yaitika muna 2017. Takuona kuti izvezvi nayo military coup pairi kungotaugwa yatungoona marumors achingotenderera. Vakomana vakaplana the 2017 military coup toona vakomana vacho vakunyangarika, vavakushaika, vavakufa. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda mucomment section medu, subscribe, like, turn on the bell icon.